Nyari kasima basa awo ayiwaka super ndoda nasuno katine gamba rinoziro solo makoreka with the fog of fire solo makore kanonipedza manje marangiro akaita kambwaka asi mazwi acho haana zvaanoreva mwana mucheche kuita seusabude mugedhi naye soloka aita hunhu apa kwakangoshama chete muchacho yo usabude muketi naye mwana muchacho yango
muchechoya nenga chida kuyamwa mwana muchechoyo usabude mugeti naye mwana muchechoya nosombatira zvirwere mwana muchechoyo usabude mugeti naye mwana muchechoyo nosombatira zvirwere tapiwa magocha parusapi hapo. Akunyazura kuna mai madhiri zvakare. Akunyazura kuna mkomangu Musa Mariseli. Joseph JC Maereka. Apa kuwadzana pane mhuri. Amai Courage. Musabude mugeti nemwana. Mwana urungwe apa muchina Costed Punza wabaya apa urungwe vavo Peter Kajengo asikana sabude mugeti naye mwana muchecho yanenga chida kuyamwa mwana muchecho yo usabude mugeti naye mwana muchecho nosombatira zvirwere mwana muchecho yo usabude mugeti naye mwana muchecho nosombatira ndiye muimbi wakumboro wa mukadzi negitare vachigara padza bagu mukadzi negitare hakuna mavhiri mudenga soloka kune mugeti naye usatenge mwana muchecho yanenga chida kuyamwa hasha dzake dziri padhuzi manje mugeti naye asi mazuva munhu mukuru manje akugara pahopley apa usabude mugeti very smart anorara akasunga botai batira zvirwere mwana mucheche uyu usabude mugeti naye mwana mucheche unozobatira zvirwere rega timotavana panhorondo yake Solo Makore timunzwe kuti ye akabva kupiko. Zita ndoitwa Solo Makore, repachitupa ndoitwa Edias Mukono wa Sauka. Edias Mukono wa Sauka. Solo Makore ndiri pa stage. Ya Solo Makore ndiri pa stage. Ndakapiwa zita iri mukubva pa song ya Jona Moyo yainzi Solo Namutsai. Saka madhezi andairidza nevakomana Vuka Boys ana madzibaba na Shepherd Nyani ndio vakanitumira zita nokuti ndaikuti ndikakobata gitari chete ndaingoda kamboika ndaingokaridza kamboika every time saka pangonditi solo ndopakabva zita Makore ya ni izita ramudhara wangu kuti aiwa aparonzisika ipapo ka right. Zita ndoitwa Solo Makore,
repachitupa. Saka madhezi andairidza nevakomana vhuka boys ana madzibaba naShepherd Nyani ndio vakanitumira zita nokuti ndaikuti ndikangobata gitari chete ndaingoda kambo ikako ndaingokaridza kambo ikako every time. Saka pangonditi solo ndopakabva zita makore ya ni izita ramudhara wangu. Aiwa aparonzisika ipapo ka right. Mkomasolo mimi makaberekerwa gore ripi uyezo maberekerwa kupi? Ini ndakaberekerwa Mukumbura gore ra 1965. Makazoita sei? Makakurira kupi? Chikoro makafunda kupi? Ndakakurira kumazoe ndikazomboenda kumaMozambique kuma75 ndiko ndakaita chikoro changu ikoko primary chekutanga. Nesecondary ndikaenda paboarding yainzi Longwe kuAngonia State Province. Angonia boda neMalawi zazu fura zobwe. Saka imimi rudzi rwenyu murichi? Ndiri mukore Tavara Ko kuMozambique waienda sei? Mozambique iya tiri kuboda neZimbabwe Mukumbura. Aiwa aparonzisika baba. Saka magitari ukazitanga sei kuti utanga kuti ndadoridza gitari solo? Magitari ndakatanga ndichiri kumazoe nekatubhanja ya 3 wire matwaini weCobra makobra zviparo zveCobra. Baba wako solo ainzani? Babangu vainzi Chamakore ngoshotena Chamakore mukono wasaka. Chamakore ani? Mukono wasaka. Kwa mai? Mai vainzi Mata. Mata. Siyosa Mtingazhinto. Mata? Siyosa Mtingazhinto. Wangari kuMozambique? Ya, vaibva nechokui kuMozambique kuNyungwe. Makabarwa muri wangani mbamenyu? Mbamedu mdara iyo nevadzimai 2. Ekudumbura amai wako iyo? Ramai wangu 3. Noti utanga 3-4. Mai vanga ni mwana wavo vakawanikwa aine mwana wavo muhombe mukanzodzi yangu ainzi Fightis. Kozoya inini kozoya anzi pakauya akasiwa pamusoro panga akashaya angari mukomana kundokuzoya inini but amai vakafirwa zvakanyanya zvandinoziva. Kubva pandiri ndakasira vapenyu 2 vasikana vakaroorwa kuMozambique iko kunoti Shushai naBeauty. Mwari kutete mwari kunyasa kushinga rushinga kunyasa. Right. Ko kune imwe imba iyo kwakune vana vangani? Uko kune 7. Vese ava vari muno ikati vamwe vari Mozambique? Vese vari muno. Nomumwe mukuru mukoma wedu tingangoti 11 tese. Nomumwe mukoma wedu festival yamudhara aruka doma anonzi ani? Baba Jose.
Kana mumba musina Maria ndiye kasolo makola Yazuzuna mari mwene muchiruka ziva kana mumba musina Maria ndikati mbonza solo ari kuya kuHarare manje ndakauya kuno dhorobha ndichibva Magwe kuMozambique. Wakasvikira kupi? Border about 45 km kubva border kusvika kuMagwe. Wakasvikira kupi? Ndakasvikira kuMelbourne. Kwaigara ano Melbourne? Hanzvadzi yangu. Kwaigara hanzvadzi yangu imwe hanzvadzi yaiva kukadoro. Ndakatanga kusvikira mubhindura kwangu kuda kuenda imba iyo hanzvadzi yangu futi. Ndakazondiperekedza unoku Melbourne. KuMelbourne maigara munani? Ndaigara muna Anzac 15 Anzac Drive. Ndokwashanda Tsanos. Iyo hauna kusiya gitari rako iyo? Ya ipapa handina kusiya gitari, ndakamboita tumapart time, ndichimboita udhakaboy, pandatenga box gitari rangu. Pano umwe airidza gitari sereke ndiyakandibva pasungu. Airidzira kuchechi saka ndikapanda angodi. Ainzi ani? Ainzi John. Senema yake ndakuikangana. Akandidzidzisa kunyanya kubata magitari chaiwo madziro emagitari aigetsa magetsi. Airidza zvekuchechi? Ya airidza zvekuchechi. Mupenyu here uyu munhu? Hai papa ndisuziva kuti achiri mupenyu here, but anofana kunge ari mupenyu. Aiti ndobva paita sei pai uri kuMelbourne kwe? Ndiri kuMelbourne pa ndaingofamba negitari box gitari rangu chienda kudziva risekwa ndiri mubhazi achingonditiridza ndapanapo ndadzora risekwa ndapandadzika kudziva risekwa 1 ndapandakasangana naChinyani. Iwe kudziva risekwa kwawaendaenda negitari rako waingani kudziva risekwa? Waingozvifambira uchiteka kuti pane munhu wawainga? Kudziva risekwa kwaigara muzukuru wangu. Saka ndaingoenda kunoona muzukuru wangu kuti tine box gitari rangu. Ndapanda patichisangana naChinyani. Chinyani akabva nditi iwe ngomane tomboona gitari rako. Ndapanda muningirisa abva nditi imboridza tinzwi. Ndabva ndarimuridzira mudzimbo dzandairidzawo nguva yacho iyoyo. Abva ndibatisa kamwe kambo kainzi Amai Majaira paka nekamwe nziridza izvo zvandaridza izvo. Ndabva ndabata exactly zvanga achida iyo. Pandi ndowanotiutsvaga saka unogara kupi? Ndogara kuMelbourne. Saka yanga iri Saturday kana singakanganisi kuma 81 82 iko kana singakanganisi. Saka akanditiwo zoya Monday kupi muna Mashambanzou tiri kutotsvaga munhu anoridza gitari panenge zvakuita izvi nokuti kwasara 10 days kuti tipinde mustudio tinorekodha album inenge ma7 nguva yacho tanga tichingorekodha ma7 singles. Saka ndokujoinana kwandakaita naChinyani kuzana kwandakaita namana madzibaba. Right. Uchisvika ikoko wanzwe kuna Mashambanzou wakasvika wana Vhuka Boys yakamira sei? Yanga yatove nezita kudhara? Zita rangu akaritumidza zvavo but mustudio angu asati ava nerekodhi yati yanga yabuda ipapo. Isu takatanga ma7 singles atakarekodha kuti itsikanwewo mumhepo Vhuka Boys iwe. Wakasvika wana paina ani nani? Paina Chinyani namadzibaba naiye kamufana katotaura kadhirama SM namumwe ainzi Foxy Mtika but angasiri kuridza gitari maningi aingoita zvekubhuka mashows nevamwe na aripo mumwe ainzi Alec Bambo taimuti Bambo ndo vamwe vaiwanzoroka zvemashows. Titopractice mabox guitar singapractice nemagitari ekugetsi. Takatozongobatira kuti akustudio magitari emagetsi. Practice maiitira kumba kwani? Taitira kumba kwaChinyani.
kambo kamukati mimaka ndoka makatanga kupinda nako mustudio unotsikisa 7 single ndekapi 7 single katakatanga kutsikisa kainzi amai majaira kuseri kwayo kainzi vasikana vemazuva ano tikazopinda kamwe futi ka 7 single kainzi kubata mupoketi tikabata zopinda vana Zindoga vana Joe shamwari yangu Joe nedzimwe ana Selina ndiye ka solo makore kayo muri kumunzwa paka achinguroti pawo ka iye ka ndorondo yake ka kuti akafamba sei zvakatanga sei kuzosikira ka pari nhasi uno timuzive isisuka solo kuti zvaifamba sei. Anjofuka boys yacho kaika ma eli koko ma singles banga pakai vakaramba uri mudziwari seko era komana vefuka boys ya takambowana mukana wekuenda kunenge tikamboita contract kune Azura Hotel. Makaiwana sei? Takaiwana according nekufamba kwataita tichita mashows saka mudhara wacho takamboridza panzvimbo yake akabatifarira but abazotitsvaga kuno kwati tuyai muzoridza muri pahotera pangu panga pasina rimwe bhendi remboridzepo patakasvika kwakudhara njazichivi kuti panga kusina nguva yacho takambogarapo tikaridza tiripo. Pane here dzimwe nziyo dzamukati mimi makatsikisa muri papo paNyazura? Ya inonzi Monica takaitangira ipapo paNyazura takatsikisa 7 single anga rigore ripiri pamuda kukanganwa ma 83 should be 83. Ungataura resolo kuti pana Monica paipai ningakaridza chakati ningakaridza chakati? Pana Monica ini ndakaridza lead ndichita kuti ma backing vocals kozoti basi ranga rina Chinyane, rhythm ranga ina Madzibaba Nicholas Zakaria, pama drums panga pana Semu Chikudzura. Ndiye Semu Chikudzura ndiye aita ma backing vocals nini 32. Badachishaura Chibadishaura ndiye anga anyora kambuka chikakuti ndiye anga anyora saka panguva iyoyo Tikafunga Monica mskana wandaida Shuka mtape yangu yakaenda
kupiko msikana wandinoda. Tikafunga Monica msikana wandaida. Shuka mtape yangu yakaenda ndisingafungire. Chamuana kupiko msikana wandinoda. Angari mutungamiri wevuka boys ndiani? Angari mutungamiri wevuka boys ndiye Shepherd Chinyane. Sei angari mutungamiri? Anzi kusvika kwandakaitawo aingoti ndiye akatanga nebendi. Saka ndiye angari mutungamiri. Ndiye akatanga nezita iro. Saka Monica yakabuda muri kunyazura yakakurumbira sei? Monica yakakurumbira zvisingaite. Yakatengwa yakafarirwa ne vanhu nokuti ndo imwe hiti yakatisimudzira kunyanya panguva yacho iyo. Solo zvekupindawo kana muna top 20? Sterek yakatombosvika panumber 1. Yakatombobudisa silver disc kana gold disc. Inenge gold disc. Imimi sechikwata sevakomana emagitare yabuda Monica ye ndo yakurumbira. Ndizvipi zvakaratidzika kushanduka paupenyu hwenyu mukurarama? Patakanotora mari dzemari takatombosiyanawo kamari kanoita 100 pamunhu. Takaitora nekoma 400 something. Sanganisira necomposer fee.
saka tikatombosiyanawo ka 100 something. instrument ranga risinganetsere papo nguva iyoyo taingobatsirwa nemadhara vayo nemainstruments kudhara ipapa vana manyenga vana ndovamwe vaitibatsira nemainstruments nana mudhara mumwe wekumbaruku ainzana kanda kukangana mazitara. hamuna kufunga kuda kuitawo zvenyu papo mainstruments enyu kutengawo mainstruments kuti aikuzosaztabatawo kamari akarege timbotsvaga simbi dzebasa? taitenga zvedu mbijana ipapo tanga tisina pfungwa idzodzo taingoshandisa mainstruments yana mudhara Cephas Chimanga anga neinstrument taingoshandisa mapromota aitipromota ndo mainstruments ataishandisa. mama timaroora here ipapo? Ipapo nakasandaroora. ndobvira chikwata chese pane anga ari mudzimai? Ashinyani akatozoroora ndiri tichiridza tese. Right, makazobva sei kunyazura mangotsikisa iyo Monica yoga? Monica takaridza dzakati wandei kunana Selina, imwe yenzi Zindoga, imwe yenzi kubata mupoketi. muri panyazura ipapo? Imwe yenzi Joe, shamwari yangu Joe. Tiri kunyazura. ndakukopaidzirai kaMonica 1985 production aka kanonzi iwe rudo 1987. Iwe rudo ndaikuudza, iwe rudo ndaikutaurira, Pita waunodana naye ambokurora uyu, shamwari dzake ndidzo dzinomupfurira, Pita waunodana naye ambokurora uyu, shamwari dzake ndidzo dzinomupfurira. makaramba here muri kunyazura? Contract yanga yapera zvatabva tangodzokera kuMharare. Contract angokudza kuti contract yapera kwandi pane zvakaitika? Aiwa isusu manje tanga singade zvekungogara ikoko taingoda kugara kuHarare saka takazombomutiza mudhara wacho akabva titeera tikabva tadzoka futi akabva tambomutiza futi svikira ega akazozora kuti vananonetsa. imi ndo maimutiza muchienda kupi? tichidzokera kuno kuHarare. saka yaikuwanai sei? aiteera aiziva kumba kwangu ndegara inini nekwaigara Chinyani aikuziva saka aiuya kwakomana chii? aititeera. imi pamaitiza ikoko maitiza maisiya instrument yose mungobuda mika? Pane rimwe zuva randichiri kutondera takati vakomana vananhingi vana Fox taive nawo but vanga vari madomeni zvavo vanga vasingaridzi saka kune nguva kwaipfuura treni ichibva kwaMutare ichiuya muHarare saka isusu takaridza kusvika kumaele akomana tabva takarongedza zvinhu takomana isu tikapedza kuridza imi mutakurai zvimwe mobva maenda kutreni tikangobhureka isusu tobva tauya tobva tadzokera kuHarare tisina kumutaurira mudhara ndiye paya ishuwa takaridza kusvika kuma11 iko kuti abhureka tabva tangoti ndobreak hatina kuzombodzokera futi pastage vanhu kutsvaga ndeibva kuenda kudzimba hakuchisina akomana vadzokera netreni kuHarare mudhara akateera futi iva akazoteera kuti koita makazosvapisa sei akangonyeperawo mamuri mesina Nicholas Zakaria mchitiza no? Ngatitiza na Nicholas Zakaria. Hakuna zodzokera futi? Akuzoti mimi muzoti hatichadzokera kuchichaitika mba? Anonga mari dzacho dzanga achitipa dzacho dzanga dzisingatifadzi ndosaka takazongoti zviri nani tidzokera edu kuHarare. Right, madzoka kuno kuHarare ichingorivuka boys mba masvikira kudziva rese kwa futi makazoita sei? Ndopatakazobatana
patakazowana promota yamudhara Sifas Chimanga aimboshanda kuRadio Zimbabwe, iri kunzi Radio Zimbabwe mazuva ano, Radio 2. Ndianga neima instruments ake, ndiye akabva atora na Magigwesha Ngaruka Songo namudhara Tine Chikupo namumwe mukomana aitamba kuti ainzi Chingwa ndisuzoti mupenyu mukomana tikatenderera tsereke nenyika pangavanga nezvese motikari tisingatambudzike instrument yakanaka tenderera munyika tamashozi. Wakazosiyana nawo sei? Ndakazosiyana nawo pandakazotorwa naMukoma Simon Chimbetu. Hauna kuenda kuKiama? Ndina kuenda kuKiama. Kiama vakazosara vachisprita vachipuwa maningi uyachipoma Kiama ndatobva ndakudendera Kings. Mapanzo akapoka wana Nicholas Zakaria vakazoenda vakanofoma Kiama, solo makore anga atorwa pasi akudendera Kings nechakare tikudaroka aiwaka zvoratidza kuti wakomana awa vakabva kure nawo magitara, saka kuti ndimbokunzisawo zvakare kamwe kacho kekuseri ikoko kuKiama kwacheko. ndakaona mukana zvakareka kusangana kana na Shepherd Chinyani ndikabvunza kuti ko makasangana sei na Solo Makore? Solo Makore ndakasangana naye 1981. Kutaura kwake anoti akabva nekumozambiki. Abva nekumozambiki ndobva asvikira kunonzi kuConception kuRiverside kwekwe. Then kuRiverside I think ndokwa kune dzimwe hama dzake. From Riverside
ndobva vakazogara kunonzi kuMelbourne kuna Sherwood pane chikomo pape muroad inonzi Anzac Drive. Saka ndobva vati rega ndimbonotsvaga vanhu vemagitari kuti varisekwa. Asvikawo mudzi varisekwa zvishow akasvikovhunza vanhu. Ndobva vaudzwa kuti kune mumwe mukomana anonzi Shepard Shinyani anogara nechekuzasuku. Ndiwo atinomona achiita zvemabhendi iyeye. Saka luckily musi wacho ndaida kuendawo kustadium yekudzivariseka kunoona bhora. Ndakatosangana naye muhighway kubva kustadium yekudzivariseka kunonzi muna Musika Street. Ane mukomana iyeye. Ende akaita umanza nokuti ndakandine gitari. Ndikati unogona kudza gitari iwe zvikanzi zvisho ndaitawo zvemagitari ndakabva nokumozambiki so. Ndakambova ngatichidzika kumba kwedu. Saka ipapo ndatosiyawo Zakaria ari kumba kwangu bhozi ndakaita imba muHarare kandi ndine 21 years. Ndasoo ndakaita advantage yekugara nevanhu vakaita sana Nicolas Zakaria. Saka ndasvika pana Zakaria paipa ndati akomana ndaona umwe munhu ndaona ipana patanoita zvemagitari. But ipapo anga asinganzi Solo Makore. Zita rake chacho anonzi Edias Makore. Zakaria shamwati amene munhu utaona uyu nokuti tine mukomana wataridza naye anzi Chris. Angaramidza kuona naamai ake kuti aite zvemagitari. Nokuti the following week yacho taifanira kunge tichipinda murecording. Saka mukomana yanga amisana nababa wake tisina kana 4 days dzasara kuti tipinde mustudio. Then ndibva gitari. Ndibva tanga kubatisa Solo Makore tikati bata sotoni. Hatona ari kubata. Bata sotoni. Hatona ari kubata. Apa taimubatisa dzimbo dzataida kuti titsikise isusu. Bataona mukomana kukozera bhozi Solo Makore kutora chokwadi chacho hatichakubvira tamudzidzisa gitari. Munhu akatouya ane chipo chake kudhara achigona kuridza gitari. Then toenda kurecording. Apa panguva iyoyo Mvuka Boys yanga yakamira sei? Mvuka Boys nguva yacho ma18 ndaridza lead guitar. Zakaria achidza bass guitar. Mukomana ainzi Chris aidza futi bass ne rhythm. Vaichinjana namadzibaba. Kuzi madzibaba aipanza va rhythm wemboenda kubass. Saka mukomana watatatorwa Chris ndiye aifanira achibata rhythm kaunti bass. Saka azoshandira pa tikati right izvinizvi Solo zvauya ndiye akuchibata rhythm. Chine mukomana ainzi Sam Chikudzura ndiye aidza madrums. Wemuno mudzivariseka aigara ku3. Then tarekodha kudaro takarekodha masingles edu single yedu yenzi Amai Majaira. Kuseri kwacho yenzi vasikana vemazuva ano. Tarekodha single iyoyo vanhu vakaitambira. Ende rekodhi iyoyo yakafarirwa zvisingaiti nevanhu. So ndo patakaita mukana wekuti vazhinji vanga kungoti mhanyira kuti chitisi vanga vachishanda nesu. Zvoda takabva contract kunonzi kuNyazura Hotel. Tenda kuNyazura Hotel, that was 1982. Pahotel yanzi Nyazura Hotel ine mukuru yanzi John Duplessis. Ipapo ndo patakagara Stereki ipapo pano ndipo pandakazonyorera rekodi inonzi Monica Sugar Mutape imwe yakazonetsa Stereki. But iye kuti vazhinji vangu vane mahotels kuti arangwa nechitsotsi. Ipapo takasafa zvingaita zvekuti taitoponeswa nomumwe mudhara aisinza pakantini yeparailway. Ndiyatoti kana amanhiro ombotidza kuti pasadza. But takazoplana mumwe musi kuti titize usiku but tatiza usiku. Nokuti mudhara uyu aitishandisa zvekuti aiti kana paita vanhu vaya kulanchi kuzonwa bhiya even vakaita 4 kana 5 totsvaga kuzonza komana yamukona kuita magitari ridzai totanga kuridza vanhu 3 kana 4 muhotel imomo kusvika lunch hour yapera. Then manhu tainziridzai kuti magitari toridzai hazvina basa kuna vanhu 4 kana 5 but pasina chataiwana. But tatiza kudaro mudhara yakazotitera futi akatinyengetedza tikadzokera zvakare kuhotel kwekweyo. Tagara utsinye hwakatanga kuita wese kuzamana pakutizamani takazinge takuita zvokugona kuita zvipoka. Saka vakazokwanisa kuzonge vachitiza pahoteri papo ndini nemukomana aidza madrums ainzi Sam. Solo Makore naZakaria vakatombosara vari ipapo nokuti maybe vaifungira kuti maybe vangangoumba chimwe chikwata but vasara kudaro vakaita mazuva vazoona kuti zvinhu zvatasara kunoka zvingamira zvakanaka ndobva vazotera kutiteresi kudzivariseka. Then takudzivariseka luckily inini adzimai angu vaisenza kumayadi kuMelbourne. Ndobva ndazoti kune murume anonzi Sifa Simanga ane mainstruments. Ende zvashowa ndaenda kunotora adzimai angu basa kwavo toenda kunofambira murume anonzi Sifa Simanga aisenza kuZBC yakunzi Radio Zimbabwe mazuva ano. Ipapo mazuva ayo murume aigara kunonzi kuSunridge kuMelbourne. Murume uyu ndakamufambira kakawanda ndina adzimai angu vandina kufamba paano izvozvo kakawanda achimanga achiti chinyoti ndingapeta penyu magitari mukagona kudza magitari nini munombodziko chikwata chenyu. Ndibva ndamutaurira but zita akaziva nokuti ipapo tiri vanhu kuti anga takasungira pasiteri panyaya dzekuidzwa muredhiyo. Saka zvisinei murume uyu ane bhendi raisponsora inzi Kasongo ndofunga vakazonetsana
nekasongo band ndopakazofunga manje kuti tsvaka isusu ndopazotitora then atitora kudaro manje chikwata chedu ndozvanga chiri inini palead solo parhythm Nicholas Zakaria pa bass Sam Chikudzura pamadrums kuza ndiye shamwari yangu yanzi Maruwa kana kuti Fox Mtika aigara zvakare muno mudzi vasikwa 3 anova ndiye wandaimba naye takafamba takadana chikwata ichocho then murume uya zvino kuti chikwata ichi maridziro acho kuitaka chofanira kuti chinyasosumuka ndopakazoti no wakomana ndine pane mukadzi watati naye kukasongo band ndotora mukadzi iyeyo tumisa mubhendi menyu aitaura nyaya anova ndiye ave mudzimai waZakaria mukadzi ainzi Magigweshe ndobva anotorwa kukasongo band ndobva auya mubhendi medu so no pane murume uda kuti tinotora futi nekuti akazoita lake kuti akazotsvagira maneja ainzi Shakespeare Mangwende uyu aibva kumusha kwemurume anonzi Tine Chikupo muimba akaita mbiri zvakaipa muno muZimbabwe zvokuti ndiye murume one akambodonhedzesa juraweni yeRufaro Stadium paitwa muchato waZex Manatsa muimba anga nemukurumbira ndobva atova zvakare ndobva anzi mubhendi medu isusu ndobva kutafamba takadaro ndofunga takaita mukurumbira ngokuti dai anga ari mazuva ekuti tanga tine zvinhu zvedu tingadai tiri vamwe vanhu tine mabhazi kana makambani tingadai takavhura but tiri vanhu varingoiswa papayroll madzimai edu achitobvoropiwawo mari kumadhorobha zvinotambira mari nokuti ofisi yedu yanga iri pakona pa4th Street naJason mwe panisi paLister building tisita takabata 7th floor yese 7th floor zvoti madzimai edu aenda achinopiwa mapay chopiwa maalanji zvokuti tichienda panyaya dzekunzi hanzi mawages ndisaitambira mari yanga iri pahighest makore acho kuma81 82 then zvadaro munongoziva kuti bhendi rikaita mukurumbira panotanga kuita maproblems saka inini yakazosvika nguva yekuti ndakazorwara but ndisati ndarwara inini takaita munyama wekuti Solo Makore anga abiwa totokubirana kwataita kudhara anga atorwa naSimon Chimbetro vakunotanga bhendi ravo reMarxist Brothers riri saka ndobva tazongosara taanika gap but hazvina kutinetsa nokuti tazotsvaga marhythmist mukasaudza vana kune dzimwe hama dzenyu ko mukapa pfuma yenyu munoenda nayo ine mukasaudza vana jokamboka nonzikowirira dai kubva kuna Shepherd Chinyani the Vuka Boys yakabatana yakaurungana iri original Vuka Boys iwe inza mavoice ana Shepherd Chinyani asati akakwadzwa nemasese nekuputa zvimonera musi unofa ivo baba zvichoni zvese nemhando dzavo unoona dzoungana iwo musi unofa ivo baba rega chimbonzwa kuti Solo Makore akambokombozawo here kambo ari kuVuka Boys kana kuti aiwa zvakazotangira kufogofaya Mvuka Boys ndanga naungana wekunyora ipapo ndaitongodzidzira ndakatoita 1 ka7 single keGT so ndakakangana zita rako ndakatobuda toka ndaishaurawo kari kamwe chete kako kuseri kwacho kaiti ndakukangana asi kuseri ndiwanga wanyora futi ndichazivi kwakudhara chazoiti kuseri kwako kune wakaendewo ndimi manga muri Marxist yekutanga mukatsikisa nziyo dzekutanga dzeMarxist Brothers mukazobvapo mukazobatana naPeter Majoni ndobva maenda mimi kunotanga Simba Brothers namukoma Kita Mchawaya ndokubva wazodzokera zvekare kuMarxist Brothers wadzokera kuMarxist Brothers wabva kuna Kita Mchawaya makasvikira kuwana Marxist yanga yakamira sei Marxist ndakaiwana iri naMofati ngapo Foster Joseph Chibage
George Fero anga achiripo. Veve angaziko. Veve angasipo. Veve akatozouya ndabuda ndafoma ndakufogova yangu. Right. Mvuka Boys ndanga naungana kunyora ipapo ndaitongodzidza ndakatotaura. Solo Makole and Vuka Boys 1986 production. Ari kuvuka Boys koko solo. Mbonzo wae uyanga watu. Kama mdiwa wangu notile kundishurutsa. Shawaka tabura mdiwa sijakudira ere. Kama mdiwa wangu notile kundishurutsa. Shawaka tabura mdiwa sijakudira ere. Kama kandimbisa ujatenga iba usababa. Shekuna kumusha inongole temporary chete. Krezo kandimbisa ujatenga iba usababa. Shekuna kumusha inongole temporary chete. Mudiwa shiona manga msana andichagona. Shemusha shwadikona krefa ndipindurewo. Chiona manga msana andichagona. Shemusha shwadikona krefa ndipindurewo. Kama mdiwa wangu notile kundishurutsa. Shawaka tabura mudiwa sijakudira ere. Krezo kandimbisa uchatenga imba msababa. Shekuna kumusha inongole temporary chete. Kunyepa naifanirwa nokuti ndaikuda. Zvodhorobha zvakapera iye zvino wave kumusha. Ko zvino ndingaitese usingagone kurima. Chito chingane kurima ugotengesawo zvirimwa. Tigotenga imba musababa. Sababa yatiparadzira musha. Wadzokera papewe makasvikodzikisa album ripi? Wakasvikira pa album ripi? Pandakadzokera ndakasvika kudzikisa album inonzi Kuipa Chete. 1988. Yeah, 1988. Ndio wakasvikira pa wadzoka. Yeah, ndadzokera padazopinda nabotere na Afrika na ma7 nainenge nguva yakaoma pane 3 tracks dzandakasiya ndaita vakazozadzikisana nguva yakaoma. 3 tracks dzawakaita pana nguva yakaoma ndedzipi? Noti Pasi Rapinduka, Liza ID nani Samanyika. Dzandakasiya ndari kuti ndakuchibuda ndakutanga kupendera mfugo payo. Hey, solo iwewe na Nelson Chimbetanzi maigara mchikakawadzana mchirwisana. Mairwirichi? Yakarisha mwari yangu tengo dhererana zvisangeto. Vanhu vaitamba dovese nzira mwechetu. Apa angasati aroora nguva yacho Nelson. Saka taingoswera tese tichidi mudhara achenda akadzoka kubasa. Anga tine box guitar redu yataipuratisa. Mudhara akapedza basa ouya tombopratisa nebox guitar iroro. Achishanda papoja paopposite CTPC vana pamira.
kule kwetu mbelengwa twandinokanga wave kutora wotukanga zve twandinopika woraira nekasiyanwa samanyika murume wangu unifungisa kule kwetu mbelengwa samanyika murume wangu samanyika ndiachengeta aigarana naNelson jara Simon Chimpiti. Nelson aimwe doro nguva yacho akazotanga kunwa papa but nguva iye angasati akutanga papana ainwa doro kana ine angasinganwa doro iwe ngosati watanga kumwa doro tichivafana taingotolova madrinks mafanta asi zvakasinga panga pasina here kana kuti mukuru anga asingamwe nguva yacho mukoma Simbetu anga achinwa zvavo papa but nguva yacho makutangisisa chaiko anga akasinganwa but vakazoti vakanga akunwa but noti zviye zvinoita munhu zvekungoda kunyika but zvandevadira machingomasema vaiti vakanwa haumboona kuti munhu kana basa vanjaigona basa ngasisina kufanda panyaya yebasa.
apa ndiri kunyatsokunzwa zivoisi raFoster Mkweyu kumabacking vocals. Vuka voice Solo Makore Shepherd Chinyanga 24 minutes past 11 ndongo apanisha kunanisha driver rap Solo Malika chirongwa chedu kagambare manzi naso takabata kanhorondo ya Solo Makore and the fog of fire. Leketi mbonza pano pambotudzawo zvishomanini vakomana vakasplita ari vese kana Simon neNiceone kuti zvii zvaiitika. Kusiyana kwandinoziva inini kwaiti Niceone waingoti pane nguva yataipracticera pamushandira pamwe chaiti isusu mudhara anga ari kubasa akaipedza kuma5 ouya kwamushandira pamwe saka tichingosvika isu achisvika kwamushandira pamwe iste pamwe tanga tichiita masongozo yaNiceone imboti hachimbomira indomboitawo dzangu ndikubva kubasa saka nofunga ndo zvakabhowa Niceone kuti ini handisupiwa mukana wakakwana practice saka ndokubuda wakaita achiti ndakufuma bhendi rangu ndegawo angari kanenge kakudhonzerana wakaitanawo ega. Ndobva anotanga chikwata chake cheG7 Commandos haana kubuda nawo mwakomana muorchestra dendera achienda nawo. Munhu wakabuda naye mukomana aimbomirira kuimba dzerege chete ainzi Manu aingoimba rege angasinga macopyrights ndio wakabuda naye ndiye akatanga kuridza marhythm ndiye anga rhythmist wake nana bonde pamakaparadzana nemene orchestra dendera Kings papo mamuri best kupi? Tanga tiri best kwamushandira pomwe. So kureva kuti mimi nguva yakareba yenyu makagarisa muri pamushandira pamwe? Nguva yakareba takagara sasa tiri pamushandira pamwe tikamboenda mutauni jobs yaimbodzi jobs night sport takambogarapo panenge apa Southampton ichinzi Spiders Web takambopracticerapo takambogarapo takambobhesapo saka iri pandakazosiyana nawo ndakazosiya tiri mujobs mutaona. Niceone achitanga kutsikisa nziyo dzake akangonhonga vakomana vake vega ndobva vatanga imimi vakomana vedendera hapana akamboenda nomubatsira we? Pama-first days akaita nevakomana vake but pamberi pacho anga achimbonitora tichimubatsira panenge ana mahob inini ndaitorwa naFoster na George Ferro aimbomutora mahobho ndanga ndiripo. Foster aite chivo? Foster aita madrums airidza madrums wanzoita madrums kana kumonobatsira madrums. Akatanga nemaalbums kana angotanga nema7 singles? Anenge akatanga nema7 singles ipo imwe yenzi chaminuka chichi inenge 7 yanga 7 singles ndio yatingati yekutanga ichaminuka. Mukuru aiti chi achinza kuti mimi maenda kumbonobatsira Niceone kandi maita zvekuverevedza? Zvanga akasina basa nazvo zvawo aitotitora kuti yamundobatsira tourirana nguva yacho anga achigara kuGlenville ndeenda kumba kwacho tichipractice masongs achiti pane album ida kudi. G7
kusiyana kwandinoziva inini kwaiti Naisoni waingo fosa aita ipo imwenzi chaminuka chichi inge sepe yanga 7 singles ndio yatingati yekutanga ichaminuka mukuru aiti chi achinza kuti mimi maenda kumbono basira Naisono kandi maita zvokuverevedza zvanga akasina basa nazvo zvavo aitotutora achiti yamundobatsira tourirana nguva yacho anga achigara kuGlenville ndeenda kumba kwacho tichipuratidza masongs achiti pane album ida kubuditsa asi solo pane pamwe painzizo Naisoni aipesana nemukoma wakanzi panyaya yedoro kuti akwa panguva yebasa roti dzimwe dzenguva zvaiitikire zvoti aitotadza kutomboya pastage Naisoni aizombodhakwawo zvekutadza basa kudhakwa zveshuwa aizodhakwa zvekutadza basa ndo zvaiipesana namudhara zvokutoti chiro paakati haini ndakunoita zvangu ndega uyo hazvina kumboda kumutorera kana kumubata hana hazvina kumubata hana nekuti uyu ndopaakazodora Foster mudhara chipeti vatora Foster nakanda mukanda kunana Chinyani takasisa ndishande naye mafedzesi tinaye uyu Foster anga ari domain achibata mare pakeshi pageti saka ndakambomiswa ndakabva ndamutsvagira basa kwaChinyani ndokwakanodzidziswa madrums nechichi saka kuimba ukagara Foster vaiziva masongs kwese akambomiswa kubata mari Foster ndisiziva kuti zvanga zvafamba sei apakanyaya dzemari dzekugwinya mari dzekutsvaira mari apunga ndochikonzero chaanga ambomisirwa handidye chesi yare mumwe ndinodya chandashandira handidye chesi yare mumwe ndinodya chandashandira ndakanzwa runyere kupe zvichinzi fore itsotsi handidye chesi yare mumwe ndinodya chandashandira ruzhinji rwenyika ino runoziva muna wekuti ndiri nhengo chaiyo inokukwidza pakuimba Foster nkwe uri nhengo chaiyo inokukwidza pati paruoko apa wakaba mari kuMaxist Brothers ndakazobva kupera kwa89 nana August kana ndisingakanganisi makunotanga Fogfire Fogfire ndiye gore ripi Fogfire ndiya takatanga kuratidza muna August imomo 89 vati songo yangu yekutanga yakabuda 2090 pamakatanga kupractice apa ikoko uko anga achiri kuziva kana maita zvokuverevedza aiwa ndakandatosiya udendera wakasiyira isolo shungu dzekuda kuzvimirirawo ndakane shungu dzekunyora nzimbo doti dzimwe dzacho ndaitodziimba ndichiriko ikoko but ndangasina mukana wekuzere kuti ndirekode manje tangasingakwanisi kuti ndingarekodi saka ndoshungu dzakandipa kuti ndizvimirirewo kana roniyo ndakaitomboirowa mainstrument awo ndiri kudendera inonzi Roni song yangu yekutanga uchimuudza Simon kuti ndakuda kusiyana nozvitangira zvamo akazvitambira sei mukoma Simon zvakabata nokuti anga asingade nini nakati zvakabata anga asingatomboda neni kuti ndibve nokuti ainakirwa neruoko rwako ainakirwa neruoko rwangu chairo zvokutoti pese kana ndiri kufogofaya pataingoonana takasikakwasana nemaoko anga iri hagi kana paakambosungwa achienda kujeri paakadzoka ndiri kudzoresekwa akamboita imwe show mustadium ndikaenda akapinda pastage akandidaidza
pataura pamike mwana wangu pakatanga kurova vanhu vakanakirwa zvokuti masongosa vaiziva kuti kana ndisingakanganisi ndo yakaita last show yake mudziwarese pastadium handitwa kana ndisingakanganisi vanomudziwarese vakanakirwa zvokuti ndichiri kutondera show yacho iyoyo ndange ndiripo ende Nelson anga akatakwa Nelson haakakatakwa igara akadhakwa zvasho achitonzi uyo akarara pasi perori apo ndakamuona Nelson aidhakwa wabva kuiko iwewe waenda kunotanga fogofire yanga yakamira sei vakomana chakwana unga kupi fogofire ini chibuda ndakatanga kutenga tunhu tokushandisa magitari wangu drums and so on ndatumidza zita rekutanga rendaida kutumidza ndaida kuti rinzi orchestra leswa kusa apa ndati fogofire pandazotsvoza orchestra leswa kusa rikati fogofire zvichireva kuti moto ichiputukezi fogo zvimwe chete kuda kuti fire saka leswa kuswa chirudziwo zvezvinorevei zita randakangoda kukopa verumba vamwe vana leswenyewa nyika chichi saka ndakangokireta zita kasina kana zvakadaro saka iwe wakuswa waungosingezo zvinoreva mati kuti wakuswa waungosingezo zvinorevei pandainakizwa nekuti leswa kusa zvanga zvisina zvazvinotaura iwe soro unotaura izwi rausingazive ko kana richinyadzisira ndaingotiwa mino but ndakazongoona kuti iri hariite rikainingoti fogofire yanga yakamira sei fogofire yekutanga yekutanga kwaiti inini mike inini palead taingochinjana dzimwe nguva ndoenda parhythm mafirst days ndaididza marhythm parhythm panga pana palead panga pana umwe ainzi Charles Mchinagumbo na pabesi panga pana Patrick akashaya aigara mumabhuku pamadrums panga pana matoni kana singakangana nzi Tony Mahara but ari kugweru ndakamudzwa kuti ari kugweru aibva kuti kumabvuku mupenyu igore ripiri kuma end of 89 kuseri kwaroni kwaiti chi 90 ndo patakabudisa Roni kuseri kwaroni kwainzi Tendai right takarekodha 2 singles ipapo musi pakabuda Roni takanda togadzisa tuma yakangobuda takabva tangoti iyi ndo inofanira kutanga kubuda paimwe single yainzi Shingira Munamo yanga iri part 1 and 2 akatanga kurekodha tumasingle imwe yainzi Chipo kwazoti kusavimbika pabasa iyi yandakazodzokorora futi ndikaisa paalbum yakatombotanga kubuda iri pa7 single ndakashanda shuwa kwemakore yakawanda pagaraji rake ieroni ndakashanda shuwa kwemakore yakawanda pagaraji rake ieroni ndakashanda shuwa kwemakore yakawanda pagaraji rake ieroni ndakashanda shuwa kwemakore yakawanda pagaraji rake ieroni
nasindotengawo purasi wondivengera purasi achida shando chete magaraji range nasindotengawo purasi wondivengera purasi achida shando chete magaraji range Aroni Rozono Nambo Koningo Chimboshando That I can go in Panenya Yeah Yukunetsana Kampo Atakamboitana Nkoma Chimbetu Mades and vachida kuti nini dzoka chete saka pane vamwe mayanzi ma-C-license yakuti ndakataka kuita mashozi ndisina inonzi C-license saka kudhara vaiti usina kana rekodhi haubvumirwi kuridzira vanhu musina chinonzi C-license saka umwe musi vakauya ndichiseta kunenge 7 hours vakanditi vakatuma mupurisa akanditenda munombvunza zvakadai plus paposta ndaiwanzonyora kuti former Marxist brothers apa waiseta chii ndiseta masimedza kuti tiri dzimwe iri Sunday show yanga iri masikati muchida kuridza nechi nefogufa yangu iyo saka iwe wakatuma Simon akatuma mupurisa akabvaso yapatanga tatambotanga kuridza ndi apa ngosati watsikisa musandatsikisa manje ko iwe ngaona wanondisolo ndati ndini enda pasaidi nomupurisa ndanga undibvunza chiti ko unoziva here une license here anzi Darashimbetu asvika kuSouthampton vachikomplaina nenyaya yako yakunyora kuti former Marxist brothers anzi nokuti hazvifanira wafana kunyora kuti Marxist brothers dewanyora kuti chi former Dendera Kings nokuti Marxist brothers ndini nanaiso ndikati saka kwa vanotuma imi madiku uya uchibva ngotaura nini angavatume imi kuti zvaita ndativo vari kupi saka iyo haana kuda pachena kuti akambosara akahwanda zvavo pakona kuma-rooms saka mupurisa wedzena abva andibvunza futi achiti saka une C-license kati C-license handisiwe chicho chindotorwa kupi apa yanga iri sandimandi yachindipana kuridza mamushandira pamwe iyo mupurisa wacho tumwe wacho anga asingazoti inotorwa kupi saka bata haimbomira wakadaro ndikuya mamanje abva ada kuenda kunobvunza chii mudara chiri kuti C-license inotorwa kupi vanzimira kuno saka mupurisa haidana kuzobvuma kumira tera picha nandoona aritori pakonana mudara Simon but ikoyo inikana kuti mire kuati hai wakandotadza kupinda womutoiririre nevaibada varadhuvadhuvana ngokoesodepi anapata taandiribowa tapata tienda tapa tagara tiri vatatu tapa tatanga kukurukura tuwamukoma uko ko zviri kufamba sendangoona kamupurisa vachiti ko makatadza kungonitaurira kuti usanyore kuti former Marxist nyora kuti former Dendera King ndikati
but no. Yes, sure, often kunyora kuti fomaningi. Saka yo de wakanyora kuti fomaji Dendra Kings tanga tese. Kai apa muswacho wewe ni show ku Glenview Stadium. Saka da uviringiza chete show yangu ndisadi. Abana so bunza nikati kuma joreti uimprisa zarondo bunza ndisi license inotorwa kupi. Purisa ngatuti kana pasina license rora uchamboti wanokuritsa. Ndati kwinotorwa panza kuinkwat building room 17 chichi. Ndati si license angarire. Rekuti kana usina rekodi yati yabuda ungasingabvumira kuritsa vanhu usina kabepairo si license zvinoti composer aiwa certificate yekuritsira saka zvaitorwa nguva hamene kuti mazuva ano zvichiri kuitwa saka mande yacho akamba anditaura tanzi mande inenge inotorwa kunenge mande yacho tanga tine show pamushandira pamwe tikati ndamukira kuseni kunotora zvacho serious ndatoita rangasikaduranga $17 singadonganisa apa ndatotora show yemande yacho apa ndatoiridza chete mamushandira pamwe ndisina kana ndanga ndisandatombobudisa album ipapo but yai asa vaitambira music yangu zvakadai ava vakazobudawo vakuenda kwavo vakusiya uchishanda da zvavo vakaenda kwavo aiwa handina kuzoendera mberi papo handina kuzoshanda ndakatokanzurwa sho iyo yesanda yakatokanzurwa ndopakauya mashoko ekuti ama ndapa ndaitorotsinga ndopandakanyora kamboika kakuti roni ndakashanda chavapa ndoita kuti nguva munhu ondiitira majira zvakadaro ndikanzirwa zvo nenyaya dzekuti ndopandakangoimbawo kamboikako ekuti roni otsika-tsika asi roni yakatambirwa sei roni yakanaka yakatambirwa zvakanyanya zvokuti marekodhingi yacho yaitonetsa kana kuti zvaikonzerwa naiyo here kuti vanga vasingadoti ndirekodhi achindibvaravhara nokuti ndakamboenda kugirama kuaudition ikanzi hapana haiiti rekodhi yake ndikaenda futi kuzoite mc akaitsika-tsika achingoti haiiti saka vakomana vebundu boys ndo vakazotibatsira manje nechi paive shamwari yangu ainzi Keni Tsvatsva saka vaiwanzoenda kulondon vachidii nekamuvheti umwe ainzi Debbie anga ari maneja wamudhara Tuku ndiye akandibatsira nechi nemari vanyora tsamba kuti enda kugirama unoona director wegrama nemari 500 vandaenda kuti akuitire music irekodwe mari yacho ndokuti kukwanisa kupinda mustudio kwandakaita zvanga zvingotsikwa-tsikwa zvarekodhi yakabva yarekodwa ende nemalabels yacho chaiwo chaiwo aitoitirwa kulondon achiitwa nevakomana vebundu boys achinditumira kuno ichipera mudenga yadhindwa ronia yakudiwa nevanhu zvisingaite Asinotenga opurasi ondivengera purasi andida shando chete magaraji rake asinotenga opurasi ondivengera purasi andida shando chete magaraji rake asinotenga opurasi ondivengera purasi andida shando chete
Zose munchipeti wanzwa Roni chi chakaitika kwayo. Vachita sangana vamushandira pamwe. Namudarasa ivona. Izolo ndepi. Usazondimba futi kasakwana. Ndati kongoma. Ndaka kuimba ipape baiyanse soma yako yekunzironi wakaimba inini ngati aiwa munonzironi ere ndimunonzi Simon azai vanangoseka edu paipa iwo tingati ere vane yavo yavakaimba vachipindura kuna Roni. Manzwiro andakaita vakandimbawo kuti inoipa soma inonzi Chinzvenga Mutsvairo anga akaimbawo inini manje Chinzvenga Mutsvairo. Chinzvenga Mutsvairo kunzi kuita sei? Dzimombe edu inorima chichi Chinzvenga Mutsvairo inowanikwa kudzorese kwakachicha anofunga unoiziva songo hanzi mombe inini popa pamanzwiro andakaitapo. Aitire kuti yakwe ndikaenda kuti kuzetemzi akaitsika chingoti aiti saka vakomana veBundu Boys Ndonzi Ivan Zibutau. Ivan Zibutau munobva kupi? Ndobva kuGuruwe kuMbire kuDande. Ngoma Ivan makabarwa gore ripi? Ndakabarwa 1975. Mabekera kupi? Kumusha kuGuruwe kuMbire ko. Zvemagitari zvimakazvitanga sei? Ndakazvitanga ndashairwa mari chikoro grade 7 1990. Ndakashaya zvokuita ndangoti ndikanditsvage zvokuita ndandi kuchikoro kuti tiita zvenenge ndatichadzidza zvizo aidza gitari ndakanzwa kutoleka moyo ndikati but ndidzidze pandidza zvishuma ndazotashungu kuzowedzera kuda zvemagitari. Saka iko zvinezvi imimi gitari ramunoridza nderipi?
especially pa rhythm guitar ndanya ugasi ndo falira ndo gona makamboriza nezvikwata zvipi ndakalidzane zvikwata ndimazoe yainzi Chikaunda Brothers ndakazobva ipapo ndobva ndamboenda kuna Big Zhanji kusvika ndazobata Solo Makore 1998 right. Big Zhanji makasangana naye papi sei? Ndakasangana naye ndasvika pa ZBC pa Zimbabwe vandabvunza kuti hapana here wamunozi wangu angade munhu iye anga atori pali Nyanduri vandamuwana akanzi alright pane munhu atori panapa vandana naye vandamuona vando unobva nditora vandasvika naye kuunit H kuitungwiza ndobva ndagara naye saka iye akasina instrument yekulidza manje aita zvokuhayira saka zvakanditorera nguva ndikati izvonosabvira kandidzokere kuZBC vandadzoka futi ndobva ndazowana ainzi Munyazi Maposa ndobva azonditi enda kuna Solo Makore kuna Soko mu-DZ Solo Makore ndio munhu akazondibata zvakanaka zvikatotanga kuita naye so kureva kuti pana Big Zhanji makabva nauzolidza kana one record iye anga asina instrument right. Maenda kuna Solo Makore kweke Solo Makore masangana naye kudziva resekwa muna Soko Street ke makagara naye mukarekoda dzipi? Ndakarekoda naye imwe inonzi Chandela Ndichocho 1998 ndio yatakagumisira kuita anditi vatazo asandibhadhara mari yanga ndichazokupa vandambobuda ndikazoya 2004 vandakupinda mari futi vandalidza naye kuti akuita zvemashows asi mari anozondipa futi kubva yemashows achiyese ana achandambowana right. Dambudziko ramunoona nge ranga riripo pana Solo nderei? Solo Makore aiwanzo kuti anokupromisa musati maita basa mapedza basa adhakwa manje muri pashow achabhadhara mari yafungidzireyo ende kutokuita rafu kutoti haiwe tokumamisa chii ndini midzo bhendi isumende ndeyangu saka ndaingoshingira asi ndakazonoti zvinokumbosiya tagumisa takutokupolisi ana ashikana zvakangozondibhadhara nachini wani wakusamba kupolisi ndakaenda kupolisi yeDZ akanditienda ku Sis's house pandaenda kuyo kubva nditenga mapepa anonzi letter of demand pananyora zvandaifungidzira nini vandapiwa 3 mapepa vanampa 1 Shepherd Nyana akanditi uyu munhu uchamusungisa zvinangosiyana naye pandangosiya zvadaro ndazomusungisa vandangoti zvina mhosva ndichazowana mumwe zvakakwanisa kubatsira nhamo dzandinadzo saka iwo waona dambudziko rake Solo chairo riri pakuita sei? Dambudziko rake rekuti semunhu anodhakwa pastage kana adhakwa anokangana vanhu vashanda nawo sezvo munhu ndakamona dambudziko rimwe futi asina mukadzi saka mushiridza mese munogona kuwirira ari pastage anomwa doro futi wakuzotiko tapedza basa chindipawo mari yakataura anokuita rafu kutaura zvaanoda kuti haiwe instrument ndiyangu yotomufana saka ndakazoona kuti dambudziko iroro handiperi manje pari anodhakwa anochema birwa mbacha dzose uyu anocheme kusapina anochema birwa mbacha dzose amazvikudayo manga enyora taimudza isu chikomba chake chinoba amazvikudayo manga enyora taimudza isu chikomba chake chinoba mamunzi akasolo Makore ndifogofaya anonetsawo kubhadhara abhadha kuomera Solo ndironiwo futi asonazeko General Shereni Shereni pachita muriko ero skana asonazeke neweka ai Devi
Komanise na Rock Temple. Joseph Mumba. Public Vumba zviseka na Mishek Tsoka. Ndavangu Charles Maswabo na dziko la minga. Yakaipa. Yemkumana nzeva nzibutawo. Akavhiringidzwa na Solo Makole ya inotambika mu industry manje imomo. Amuna kana vanonzi uyu ndiye weko chaiye unongovhiringidzwe papo. Ndakarowa nefugofa yangu ndikambobhesa kwaMupambadzire ndokwakabuda Roni ndiri kwaMupambadzire ku Igweru. Wakatombogara Gweru? Pambadzire hotel ndikabuda ndikambogara kuti Marumanyongo Munikweko ndikambobhesa mushana ndikazobuda kuti ndikazombonobhesa Rusape manje ndoyandakagara seri zvekuti album yangu yekutanga neyechi2 dzakabuda ndiri best bafotero Marusape. Saka kuma 93 nenge munana machi contract yapera. Saka muridzi wehotel takataurirana kuti teirinywa contract yedu after 3 months. Saka takamuti uko contract zvapera kwa saka kuti tirinywe kati wedzerawo mari ka hatina kunzwisisana ma kana yakadaro achiti handikati makomana kana yakadai aitomboiti ngatidzokere kupi kuHarare ndisingazive kuti vakomana vafurirwa kudhara namudiridzi kotera uya kati akomana ngativhai takure emancements edu tinodii tinobvanisa patrain then toenda todzokera kuHarare. Vakomana vakati haina kuipata aendesa zvino patrain indabva ndakwira bhazi manenge ma3 masikati vakomana vakabva vasara kwaRusape. hamuna kuendesa mese zvinhu kutrain? Takaendesa tese zvinhu vakomana tikati akomana ngatichienda anzi vamwe akangoti tichateera netrain yemanheru takazvitungamira inabva ndatungamira nomungomana aine bhegi rake nemagitari edu tiri 2 tasvikira ini kuimba kumba kwangu uri kudzwa rese kondo kwangu nemhuri kungu vacho svika kumba ngomana akangosiya bhegi ndisingazive kuti munhu uyo atori rimwe chete nevamwe vasara kwaRusape. Apa kwanga vasara mazuva mashomanana kuti tive tinorekodha album inonzi Babata One Day. Tanga tatopiwa dheti ipapo nditarisira vakomana mangwana acho havangauye chinhu. Uyu ngomana abuda achiti harga nimbonofamba takatosvika ikoko harga nimbodzika zasuku tarisira manheru angadzoke pamba apa angatodzokera akatozodzoka kuzoenda kunobvunza mangwana acho kuseni kwanga tindiri kuenda kunoona ngomana akatodzoka nezuro netrain atodzokera kwaRusape iko ndikati inga akasiya bhegi rake wane kumbawo atodzoka ndatonoita bhendi wenzi afurirwa nomuridzi wotarachita saka bhendi ravo ravakanotsvange gorenzi vaizviti highway sounds apa asvagirwa mainstruments haiwa kwaketa imba raketa ende aiva haisira muridzi wohotera mainstruments. ndofogofa yako yekutanga yakasara iko? Ndo imwe fogofa yangu yakasara. Kudzorese kwangu wagara kupiwa? Mati? Kudzorese kwagara? Ndegara muna Tinaro. Kudzorese kwatu. Asi vakomana vakasara ikoko vakazopera vese kufa kuti. Noti Chale, Brighton, Fani vakazopera kufa 1-1
kutoti bhendi racho rakabva ratongopararawo vakomana vandakati ndo wauya kuno kunobva wagurupa wabva watanga rimwe bhendi ndakatsvaga vakomana but apinda mustudio tikarekodha album iyo inonzi mabata one day akazosiyira mari menzi kuti ndakatoona kuti ngachiedza chekutotarisa kuti yakatambirwa kuti yakangoratidza kuti zvinhu zvinge zvikuenda zvichisimukira. Pane imwe nhoroondo yandaombonzwa sole kuti izvo kana wakamboinzwa kuti Leonard Dembo anga asingaridze pamunenge maridza imimi veorchestra Dendera Kings kana kuti paridza kana John Chibadura, wakambozvinzwa izvozvo? Leonard Dembo anga asingaridze? Izvozvo ndinakuzviti kwangu, asi vaidyidzana iraro. Pane pawakamboona vari vese Dembo, Leonard na Max na Simon? but vaidyidzana, ndifunga kuti panga pane chakaipa vaita mboya vaionana. Right. Solo wakafamba ukaita fogofa yako zvinhu zvikakufambira zvakanaka. Pane pachakazomunzwa ndi Solo aita tsaona chicha chatika? Tsaona ndakaita twice. Ati 2004 ndaita tsaona ndichibva aisama instruments ndaisira sister Yondo vaidza chino, saka taakudzoka manje motikari yandanga ndiri yanga yakatakura instruments. Driver wedu watakaenda naye anga ichinwa doro pungu asina kona kurara, saka pakudzoka manje aikotsira. Jeka Solo makore we4 Fire mamunza pa kwa akabva kuti akabva kuba maro achirereka nguwa ndodzoka zoita shanje nini yangu chimbo changu chawa matapirwa nerondo yamkoma Solo makore pazora nasi chakusia mimi maoko ateteso nisibanda kandoa mchange mwina oka kusvikira ka na 3 o'clock inini yangu ndobvonotungira wangu musoro sina nyanga pasi ngatisangane nemusoro chitatu maskati kubva nenguwa dza 12 kunobata 3 mwari wakuitira zvakanaka hangu ininika ndoti tata ndarowa pasi.